Ladies and gentlemen, pane a life-changing experience iri kuitika musi wa23 November 2024 kunzvimbo village which is just 100 kilometers from Harare CBD kumazowe. Pakuitika inonzi introduction to bamboo workshop. I'm sure most of you hamusati mambosangana nemabamboo kana kumaona, but isusu we know them mabamboo. Pa screen ndichaisa. So pane workshop iri kuitwa. In this workshop you'll be learning more that is got to do with mabamboo, kuagrower, and also kuti maagrower anozoshandiswa zvii zvinogona kuti munhu uite mari ine musoro, mari yakasvika. So this is what you will learn. You will learn introduction to bamboo species, kuti mabamboo ane matype nematype. Hakusungoti anenge angori mazimiti akangoita ngenzimbe achienda mudenga. Then pane seedling cultivation, kuti modzi dzacho, mbeu yacho inorimwa sei. Sustainable harvesting techniques, kuti munozoakohwa sei, because mabamboo acho anotokohwewa, because this is something is going to be used for commercial use, and then mabamboo is a business. So mabamboo anoshandiswa zvinhu zvakawanda. Mumba anoshandiswa sema-antiki, anoshandiswa kugadzira mamag, anoshandiswa kuita madziro. Kana mukamboona dzimba dzakati nakei fanikidzana, handichatara mazita avo, vanokwanisa kutoita madziro imomo. Anoshandiswa kugadzira matoothpick. Maona nyaya yenetsa yahopo uchingoona achitaura kuti muZimbabwe hamuna toothpick plant tiri kuita yekuimpota tichishandisa millions and millions. Mabamboo aya anoshandiswa kugadzira things like that. Anoshandiswa kugadzira even majurawo, even kana maresort. If you want your home to look just peculiar and different, restaurant, you want to have that African vibe, zvese zvo zvinoitwa nemabamboo. But chisipo vanhu vanogona kuarima, vanhu vanogona kucultivate, vanhu vanozogona kuzoashandisa for the production that is needed for that. Saka ndopari kushanda workshop iyi yandiri kukuratidza iri kuitika kunzvimbo. Registration is just $30. Yakanyorwa here price $30. But kana usina mota unozobhadhira 38. Kana usina chikafu 38 yo mota nechikafu. Moenda kunzvimbo ingori 100 kilometers muHarare. Information ndoya ndichabudisa pa screen apa nema WhatsApp number chomunotara na Rowan na Nikki vokuitira skill 4. Inini amunozati ndanza ndabudirira. This guy will actually be there for this life-changing experience. Unengori koka?